Tinokudokezai mabuja tauya ano dzanyasi iro zuwa rochimakumi noribodzi mwedzi uno wa Gunyana. Tiri kutandano kunyepai kutoti mangwana kusvikira kudoka kwemangwana acho kunenge kuine makwerere vanhu vachiita munjekure nemufaro weubuja. Kwai inonzi Buja Annual Cultural Festival inenge iriko kumagiraundi ochikoro chopachinzanga papuraimari po. Endai koringa nekuona zvinenge zvichiitika ikweyo. Kwai kunenge kuinayo bambo Harare vachiridza nokudidi, asi vanhu watiri kunyanya kuringira ndovanhu vakaita sana bambo Mutoko nevamwe vakadandando. Magurupu anenge aripo anenge achiita zvokuimba pasichigare zvopedu vanenge vakawandawo pokare. Kwai kunonga kuno nyama yomahara. Endai kodya mabuya angu tsau inga ireke kuramba yakabata vanhu. Rekai tigoringe zvinenge zvichiitika tinokunyepai. Mapurisa ekwamutoko ari kutsvaka kwai anonzi Tina Sherupia ane makore 22 ari kunze kwai agotiza mujeri maanga ari akapuwa mwedzi 14 yokugara mujeri nokuda kwokupindira vanhu achienda koba. Zvakaita kunyangariwa kupusa kwache dai akutoziva kutoti atoburika izvezvi akugara akutisa unobatiwa basi. Bato roCCC kwai ragoendesa waMnangagwa kudare guruguru rinoringa nezvebumbiro romutemo kuti wagonyepa kuti sei vari kuita zvinhu zvokuratidza pachena kuti wakapamba vanhu vari vatongi. Rekai tigoone kuti inobuda sei nhau iyi. Kana kuine chine chaburika tinenge chindokunyepai. ZACC kwai yagoreketa kuti vanhu vanyoresa kuti wapinde musarudzo dziri kuuya kuwadhi yochina kuInsiza kwai ndiDaniel woZANU-PF naAugustine Gumede woCCC. Vanhu kwai vachapinda pasarudzo dziri kuuya zuva rochimakumi mwedzi uri kuuyayu. Ticharamba takabvura dziso kuti tiringe zvinenge zvichiitika ipapo. Sikhala naGodfrey Sitole pabodzwa nevamwe wekunyatsime waye watosvitsa mazuwa 100 wari mujere hwii kutongiwa hwii kuitirwa zvino wari kuramba kana bhero waribe kupuwa. Pakaita kunyangariwa chaipo, asi vanhu vari kureka bagoreketa kuti hurumende zvairi kuita hazvi kusikinya tokono. Izvezvi kureketa kuno kwai Amnesty International yagotoreketa pasi rese kuti vanhu vanofanira kuti varambe vachiziva kuti ndo zviri kuitika kuZimbabwe. Vanhu vari kundopfikirwa hwii kutongiwa kana kudini. Pakatoita kunyangariwa chaipo, asi tiri kufara kuti kune vanhu vari kuramba vachindoreketa zvatiri kuita zvii. Hurumende yenyasi yavhundutsa vanhu ikahwadzisa vanhu pokare kutoita kupenengura kuvhura pokare maronda ari kuita kuramba achiita kuvhuriwa kuti arambe achibuda ropa. Kureketa kuno wagoreketa kuti kwai komisheni yochihamba kwe zvayakaburitsa zvanga zvakaringana noguku rahundi kwai zvichiri kuboeka ba kuti zviripi. Kwai zvakagoendana Mugabe paakaenda akapfa nazvo. Idi mabiya angu muyembe nekumwe kureketa kwomapwapwa kwakadari kunodikana ba. Kuirimi hwako wari kuita kunyanya wabiya yedu zvokutoti waiwo ananiki mangwana ramangwana tinoona vachichema isu nokuti mweya yevanhu inoenda ba pasina, inobvuma ba zvokuti vanhu varambe vachiita zvokuwaseka kudandini. Wamonzora kwai wagotanda izvezvi kuita kuchinja mamiriro omusha yawo inochokuita sarudzo dzevanhu vari kuzoenda kukongiresi yawo. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei ipapa. Wagotoreketa kuti kupera kwegore ndoguri kuitiwa kongiresi yawo ichazoisa watungamiri. Rekai tirambe takaringa tinonga tichindokunyepai. Kwai mugwaro richabuditsiwa romupepeti mukuru wehurumende Auditor General kwai kugoita kubuditsa pachena kutoti idi mari yedu yenyika iri kuramba ichindoita kugwemewa ichindoenda pasina kana zviripo. Kureketa kuno wagoringapo wagoreketa kuti kwai Zimbabwe Anti-Corruption Commission pachezvayo iri kusaya kuziva kuti miriyoni rakatekaidziwa sei. Paribe kana mapepa anoratidza kuti rakanga ratengesiwei kana kuti zvakambotekaira sei. Mabiya angu
kana iwo vari kuti vari kuhwisa uri wariwo vari kuramba vachitotadza kubatika zvinhu kudari, motoziva kutoti pakaita kunyangariwa. Ana tombotiya vanenge vari kutoita havo zvavanoda chaizvo. Iye mupepeti mukuru kwayagonzi nodariro paramende anofanira kuti aite kunyora gwaro rakakwana rino kumeso. Izvezvi kureketa kuno tiri kuziva kuti gore rapfuura akazobudisa gwaro asi akaregedza kunyora mazita emakambani, nokuti paakambonyora akaisa mazita emakambani aakanga apinziwa mushishi nevakuruwo wari kuti wazviitirei kuti tanika pachena. Kureketa kuno rekai tigoringa isi tatomirira kuti riburike pachena tigoriboyawo pari zvino richindori kuvakuruwo kuparamendeko kwari kuripena nokupenengura. Rekai tirambe takaringa iko zvinonge zviri kuenda. Kwaiva munangagwa vachaenda kuCuba wachibva kuAmerica, kwaiva vari kuenda koringa ikweyo, asi zviribe kureketiwa kuti kuno ichi chaizvo chavari kuendera, ticharamba takaringa. Dare kubulawayo nyasi dare rodzimhosva ragoti iro DJ mapurisa pabodzi kabza wapuwe mari yawo iri zviuru 10 zvomari yokuAmerica. Kwai wakanga watorerawo wakaita zvokutadza kuita zvanga zviri beba. Rekai tigone kuti zvinoenda nekupi, asi mubvunzo wedu uri kuramba uchiti ko iye Lukumaraba mutongi mukuru anga ari kutsvakei pakunyora tsamba yekuti wabatiwe wanhuwa. Ticharamba hedu takaringa iko zvinenge zvichienda. Wanomirira warairidzi woProgressive Teachers Union kwai vagoreketa kuti wakuru hurumende wanomuyembe fani kuita kutipa mari isingatenge kana chinhu. Kureketa kuno watoseka wakatoti zvavari kuita kuita kuda kuti tsvaka kuti hasha dzedu dzinosvika papi, peno wada kutapa mukamwa munonhwa. Rekai tigone kuti zvinenge zvichiita nokupi. Mari yomunyika yakatenga dhora ribodzi rokuAmerica kana yasvika 630 anomasendi 36. Mari yakapuwa kumakambani mamiliyoni 13. Rekai tigoringe dzopasirese. Kwai Elon Musk agotoita akatomboka nyaya ino mutungamiri weZambia kuti Starlink ibvumiwe kutepfenyura muZambia masaisai anomhanya. Kwai masaisai iwo anogomhanya kuita sombwa nhatu chaidzo. Hino mabi angu kuti zvinenge zvichiita sei, isu tiri kutosara kana zvichinamba zvakadandi, asi tikai tirambe takaringa kuona. Iwo kuZambia kwai wagoita katomboka nyaya iyo wakaita kuja nomutungamiri wenyika wavo kuAmerica ko akagoita kuti waburitse mari, wakabatsirana kuita nhimbe chaiyo yokubudisa mari, wakagoti mari idzodzo dzakugotengesiwa michina yokurapa chirwere chegomarara zvokuzvipatara zvokuzambia. Wabi yedu wari kuita tusvinwidi. Rekai tiwarwere manja. Kwai kuUganda kwaita chirwere cheibhora chakutekesherapo kare kuita kunge korera. Kureketa kuno matekeshera achiri kuita unyeho. Kwai pakatoita kunyangariwa. Kwai kutori nomubodzi ari kuzikana kuti apfa. Kureketa kuno zvekutoti wanhu wese wari kutoita kusha chaiko. Rekai hedu tione ipapa tikutoshira kutoti inogona kuramba ichindotekeshera kutoenda kunyika dzakaita sana Kenya noTanzania. Rekai tirambe takaringa asi tichishuvira kuti ikasike yakuwa. Nigeria wari kupaumba izvezvi, wari kufara kuti wakagobata zvinodhaka zvokokeni zvinoita matani ribodzi nomazana masere omakirogiramu. Pakatoita kunyangariwa chaipo. Ndikuzoziva kutoti wamwe wanoita zvowana dhiragi iwawa warorera kuchema. Kureketa kuno rekai hedu tirambe takaringa, tiri kundoimba kuti ichapisiwa ikaita zvakanaka kuti ireke kugoramba ichitenderedziwa munyikamo. MaJerimani kwai agoreketa kuti achatoita kuti kambani yoUnipa igoite kambani yohurumende. Kwai kambani iyi ndo kambani inounza mweya wavo wavanosenzesa kuisa magasi yavo kwese kwese munyikamo. Ukaona zviri kuita kudandi kuwakuruko, wotoziva kutoti pakaita kunyangariwa. Kureketa kuno hondo yawakadayo kuUkraine hino zvayakuita manje pakaita kunyangariwa chaipo. Kwai izvezvi kune vamwe ana bhishopu kuEurope cheche yechiRoma wagotoreketa kuti wakutobvumira kutoti wanhu wongochani waite kukomborehwa michato yavo muchechemo. Izvozvi kuVatican kwai kwanga kuribe kubvumiwa kuti waite izvozvo. Hino kuti zviri kumbotekaira sei, peno ndokusanduka kwemazuwa tichazviziva ba, asi tiri ipapo zvedu
Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, ngatiboyane zuwa ramangwana.